kutendera Mwari kuti vaite kuda kwavo pati. Tichingotera. Amen. Zvakanaka sei. Ishe vachitirangarira kudai. Vachitaura tichitera. Amen. Zvinofadza sei. Amen. Munoziva mamessage akadai anobva kuna Mwari. Nedzimwe nguva it's confirmation yekuti Mwari vachineswa. Amen. Nedzimwe nguva it's confirmation yekuti Mwari vanotida. Amen. Nedzimwe nguva it's confirmation yekuti tiri kufamba munzira iri kwayo. Amen. Nedzimwe nguva it's confirmation yekuti isusuwo tiri kuvateerera. Hey, tense vanoshamisa. Ndinonzwa kupera simba. Amen. Hallelujah. Amen. Aiwa kupera simba kukurirwa nemadhimoni. Asi kupera simba kwemufaro nekudukupiswa nekuninipiswa nemabasa anoitwa naJehovha. That is the Holy Spirit of God. That is the Holy Spirit of God. Ndo basa rinoitwa neMweya Mutsvene waMwari. Vataura nhasi vakati da kudzidzisai nemabasa anoitwa neMweya Mutsvene waMwari. Hallelujah. Mungativerengerewo pa Genesis chapter 24. Hallelujah. Yakati rebei saka tichaedza kutsvaga patino. Hey. It's very long. But all right. Verengai ndinenge ndichimboedza ndichimbokumisai tichijamba pamwe. Genesis chapter 24. Yes. Pana musoro shoko unoti Ribheka unotorwa kuva mukadzi waIsaac. Yes. Isaac. Abrahamu zvino wakanga akwegura. Ava mutana kwazvo. Jehovha wakanga aropafadza Abrahamu pazvinhu zvose. Abrahamu akataura nomuranda wake waiva mukuru weimba yake, vaichengeta zvose zvaakanga anazvo, achiti, chimboisa chanza chako pasi pechidzwa changu. Ndikupikise naJehovha, Mwari wokudenga naMwari wenyika, kuti haungatorere mwanakomana wangu mukadzi kuna wasikana weKenani, wandinogara pakati pavo, asi uende kunyika yangu nokuhama dzangu, undotorera ikoko mwanakomana wangu Isaka mukadzi. Muranda akati kwaari, zvimwe mukadzi haangatendi kunditevera kunyika ino. Zvino ndingafanira kudzosera mwanakomana wenyu kunyika kwamakabva here? Abrahamu akati kwaari, chenjera kuti urege kudzosera mwanakomana wangu ikoko. Hallelujah. Praise the Lord. Iyi nyaya inonakidzai. Ndakambotaura, ndinowanzotaura nguva zhinji ndichiti Bhaibheri manyorerwa rakaita. Rakanyorwa iri code. Hallelujah. Ndichiti secret code yaMwari. Ndikambotaura dzimwe nguva ndikati bioscope. Mwari akasika vanhu. Akavakonzera kuti vaite mabioscope. Vachiparidza Kristu. Hallelujah. Ndinombowanzodaro nchiparidza. Ndichiti saka Mwari aisika Abraham achiziva zvaari kuita. Achisika Isaac achiziva zvaari kuita. Vachirarama kudaro vaitoparidza mharidzo iripo. Hallelujah. Ndikazonzi nemumwe mufundisi anzwa ndichidaro akati, saka zvamuri kuti bioscope muri kuti ndezvefake here? Ndikamuti warasika nekusaziva magwaro. Ngatimbopinda munyama nekuti iwo ndiwo unoziva zvenyama. ZvaMwari zvinenge ndakaona kuti zviri kure naye. Ndikati ngatiende palevel yake yenyama. Ndikati wo mabioscope aunoona hausati wamboona here bioscope rekuti fiction zvikanzi ndakariona. Ndikati reaction zvikanzi ndakariona. Romantic comedy ndakariona. Ndikati ko hausati wamboona here rinonzi based on a true story. Zvikanzi ndakariona. Ndikati saka havasi kuacta here vanhu yavo? Zvikanzi vari kuacta. Ndikati ko nyaya iyi haisi yechokwadi? Zvikanzi ndeyechokwadi. Ndikati saka yatopera. Hallelujah. Saka nyaya dziri muBhaibheri dzirimo mafirimu, but mafirimu ari mukategori yakanzi based on a true story. Kana mchida togona kuenda kuna Revelation, panotaurwa mozoti ndiri kuzviwana kupi.
Johani achinzinyora mashoko aya angatendwa nekuti ndezvokwadi. Thank you Holy Spirit. Ndikutozvudzwa izvinezvi ndichikuparidzirai kuti aiwa pakaita mumwe anonzwa mharidzo iyi akasabhilivha zvauri kutaura, here is a verse to support it. Muona zvinoita Holy Spirit. Kanzi mashoko aya angatendwe nekuti ndokunyora kuti based on a true story. Hallelujah. Saka Abraham akwegura, takamboparidza futi nyaya yekukwegura panapa. Hallelujah. Tikati mukweguri akaonekwa naIsaiah. Hallelujah. Mukweguri anotaura kuti mwana wangu akuda kuroora. Zvino mukweguri anoti inini ndiri mukweguri andingaende kunotsvaga ndega. Hallelujah. Ndobva mukweguri ati futi mwana wangu haangaendeko, asi ndoda kutuma muranda. Hallelujah. But pane pataurwa pakanzi kwaanobva. Hallelujah. Ameno kana mapaono kuti mwanakomana wangu ndo kwaanobva uku, but inini handisi kuda kuti iwe mudzorere ikoko, asi ndoda kuti iwe uite sei, undiunzire muroora kubva ikoko, ndipikire kuti haudzosere mwana wangu ikoko. Hallelujah. Muranda anoti saka manje ndichaziva sei kuti zvichaitika sei zvakadaro. Zvonzi don't worry. Hallelujah. Saka apa ndoba akaudzwa unzi iwewe chienda unotsvaga musikana akadai wozouya naye kuti aite mudzimai wemurume wemwana wangu. Hallelujah. NaErieza uyu muranda waAbraham akatendeka. Hallelujah. Tidzokorere futi vhesi iyoyo yekupedzisira iyi. Verse 5. Muranda akati kwaari, zvimwe mukadzi haangatendi kunditevera kunyika ino. Zvino ndingafanira kudzosera mwanakomana wenyu kunyika kwamakabva here? 6. Abrahamu akati kwaari, chenjera kuti urege kudzosera mwanakomana wangu ikoko. Hallelujah. Saka apa pakazonzi no, iweweka don't worry. Chaiye achabvuma kuuya. Because muranda akatoziva kuti kune vamwe vachaita sei? Vacharamba. Hallelujah. Ezvino izvi tafamba kakati nevhangeri remuministry muno. Taakuziva mafambiro anoita shoko raMwari. Taakuziva kuti kana pachitaurwa Abraham pari kutaurwa achimirira Mwari Baba. Taakunzwisisa kuti kana pachitaurwa Isaac mwanakomana waAbraham pari kumirira Ishe Jesu Kristu. Hallelujah. Saka zvapari kumirira Ishe Jesu Kristu mwanakomana anodikanwa ariye woga, uyu muranda anomirira mweya mutsvene waMwari. Hallelujah. Hanzi mwanakomana waMwari nekuti kunzi akazvarwa naMwari but akabuda muna Mwari. Hallelujah. Achibuda muna Mwari, paanoti ndinodzokera anodzokera futi muna Mwari. Mwari ndiye akazika zvose. Hallelujah. Ndosaka paizoparidzwa kunzi hei mharidzo yatakanzwa kwaari. Iye ani? Mwari. Hallelujah. Umwe achizotaura kuti chishamiso chekuti takafamba naye, tikadya naye, tisingazivi iye ani? Mwari. Ko chaigoshamisa chii kungoziva kuti tatina Jesu? Vakutoti saka paipai taitomhedurirana chingwa naMwari chaiye. Saka paipai paitoti tiri kutsvaga kwekunorara tatitori naMwari paipai, tichimutuka kuti koye unokodzera sei sitauda kuparara. Mwari. Paitiparidzira chimbofunga kuti munhu zvaari kutitaurira izvizvi zvinomeka sense. Mwari paipai. Dai zvaidzokererwa time yaidzoserwa tine mibvunzo yakawanda yekuti tingadai takanyatsomubvunza tichiziva kuti uyu ndiMwari. Hallelujah. Saka Erieza akatumwa kuenda kunonza muroora. Nyaya iripo ndeyekuti tikatarisa shoko raMwari, the dispensation we are in right now, Isaac ari kuna baba, muranda
ndiye auya kuzotsvaga muroora. So basa reMweya Mutsvene waMwari right now ndere kuuya kuzotora muroora. Haleluya. So patiri kuparidza tichidzidzisa tichipupura kudai so, muranda ari kutotsvaga muroora akafanira kumwanakomana wababa. Haleluya. Nekuti Mwari vakati usazodzosera mwana wangu, hazvichaite kuti adzoka pakamboparidzwa naPauro akati zvamakuita izvi vakomana muri kuda kuti aroverwe kechipiri here? Haleluya. Akaroverwa kamwe akati zvaperera, hazvichada kuti adzokorore futi. Haleluya. Handei kumberi. Verse 7. Jehovha Mwari wokudenga wakandibvisa paimba yababa wangu munyika yokuzvarwa kwangu. Wakataura neni akandipikira achiti, nyika ino ndichaipa vana vako. Ndiye uchatuma mutumwa wake pamberi pako kuti utorere mwanakomana wangu mukadzi ikoko. Kana mukadzi asingatendi kukutevera, iwe uchasunungurwa pakupika kwako uku pandiri. Asi usadzosere mwanakomana wangu ikoko. Haleluya. Ikuramba ichidzokera futi kunzi mwana wangu asadzokorere ikoko. Because haangaramba achiroverwa. Pauro achitombobvunza kuti torambira muzvivi here kuti nyasha dziwande? Ende takamboudzwa kuti nyasha dziri pai pamuchinjikwa. Saka nyasha dzatakadzipiwa pamuchinjikwa, asi taita kuti tipiwe dzimwe nyasha dzinopfuura ipapo. Haacharoverwe futi kechi2. Haleluya. Kumusoro kuti atatombosiyira futi panzi azviite kuti mwana wangu arore kuvanhu vari kunoko. Haleluya. Vakagara kumatenga kauko. Handiti kune ngirozi dziriko, kune maserafimu ariko, kune makerubhi ariko, asi Mwari vakaona zvisina kufanira kuti arore ikoko iye mwanakomana wavo. Haleluya. Zvikanzi aiwa, enda kunyika yandiri kukutuma iko, ndo kwandiri kuda kuti muroora wangu abve ikoko. Haleluya. Nhasi tikuenda mbichana kuti zvinyatsodzika zvipinde mumwoyo. Zvikanzi chienda ikoko, ndo kwandiri kuda kuti muroora wangu abve. Vangadai vakangoti alright pamakerubhi panapa regai timboona titi alright, kana kuti pamaserafimu tokuti pavakuru varipo ipapa tongoti 1 or 2 mwana wangu vanga variko. Kasi Mwari vakati no, kwete muno muKenani, kwete muno muKenani, asi enda ikoko ariko wandinoziva akamufanira. Because takambotaura panyaya yaAdhamu naEvha ka kuti vakati tichamugadzirira mubatsiri akaita sei, akamukwanira. Haleluya. Verse 9. Verse 9. Ipapo muranda akaisa chanza chake pasi pechidya chatenzi wake, akamupikira pamusoro pechinhu icho. Muranda akatora makamera ane 10 pamakamera atenzi wake akaenda. Ane nhumbi dzose dzakanaka dzatenzi wake, akasimuka akaenda Mesopotamia kuguta raNahori. Akafugamisa makamera kunze kweguta patsime remvura nenguva yamadekwana. Iri nguva yaibuda vakadzi kundochera mvura. Haleluya. Pane panombotaurwa futi necompleteness. Manhamba aMwari. Rimwe zuva Aisha vakatitenderera tichapinda muzvidzidzo zvemanhamba kunzwisisa 7. Number 7 yaMwari inorevei, number 10 inorevei, 12, 24. Haleluya. Saka akatakura mangamera, hanzi akatakura nenguo. Haleluya. Ndobva aenda nenguo. Ko handiti Pauro kana achiparidza anozoparidza achitsanangura kuti pfekai nguo dzekururama. Ko handiti nguo dzekururama tinongodziwana chete kana tawana kune Mweya Mutsvene waMwari. Mweya Mutsvene waMwari ndiwo unotidzidzisa. Ndo mudzidzisi anotipa nguo dzekupfeka. Haleluya. Otherwise there was no need yekuti aende nenguo mukomana muranda uyu. Akatendeka, ngaabongwe muranda akatendeka, reMweya. Akaparidza mharidzo yakasimba.
yekuti kana nesu takuzokwanisa kuzonzwisisa zviri kuitwa patiri. Nyaya iripo apa pesa apa kapa munofanira kuziva kuti bhaibheri rinoparidza Kristu. Amen. Saka Mwari paaita zvese izvi aingoitira chete kuitira isusu kuti nzwira ngoni, kuti pfungwa dzedu dzivhurike, tikwanise kunzwisisa zvakaitwa naKristu kwatiri. Amen. Ndofunga last week yandakaparidza kuti Sheva nditi pfungwa dzangu, hanzi panoperera pfungwa dzedu ndo panotangira pfungwa dzaMwari. Kureva kuti zvinhu zvaMwari nepfungwa dzemunhu haukwanise kuzvinzwisisa. That's why the whole world, with all the intelligent people, madoctorate, maprofessor, machi, as intelligent as they are, they cannot understand God. The only person who can understand God are people vanenge vaine njere dzaMwari. Meaning kuti Mwari vanotokusumudza. Revelation is the miracle of God raising you kubva papfungwa nenjere dzemunhu kusumudzwa kusvika kunjere dzaMwari. That's the only way you can understand this Bible. Because rakanyorwa nepfungwa dzaMwari. That's why Diabolos akagara nebhaibheri for thousands and thousands of years. Handizivi how many millions of years. Anaro muoffice make Diabolos. Diabolos anoziva bhaibheri kukupfuura iwewe, kupfuura inini. Ndosaka paitodenha Jesu aitodenha achikota bhaibheri achiti pese paitaura kuti zvidonhedze hakuna kana bhonzo rako rinotyoka nekuti Mwari anonza ngirozi. It's there in the Bible. Zvakanyorwa naDhavhidhi izvozvo kuti haatendere kana bhonzo rake rimwe chete kuti rimheduke, because it was one of the signs dzakanyorwa naDavid kuti kana muchida kuziva kuti mwanakomana waMwari ndiani muchamuziva nekuti haana kana bhonzo wani richatyoka paari. Ndakatyoka kati kangani, ndakatyoka elbow rangu iri ndakuda kunyora maOlevel, ndikatyoka futi muna 2000 ndikatoitwa operation yekutyoka. Saka handisi mwanakomana waMwari. Ipapo ndatofoira kana yanga iri yekuti ndichafamba kune vanhu ndini ndi mwanakomana waMwari. Hallelujah. So another sign yekuratidza kuti mwanakomana waMwari hafaniri kutyoka mabhonzo. Vaiti kana vanhu vakaroverwa pamuchinjikwa nekuti vaikudza Sabata, zvava zvisingaite kuti vauraye munhu pamuchinjikwa musi weSabata. Saka munhu aiti akaroverwa iri Friday manheru, kana zuva raakuvira Sabata yaakutanga munhu asati afa, vaisvika vosikonomurova nenhingirini nedemo vachipwanya mabhonzo kudaizvo. That's why pambavha dzeadziya dzanga dziri pamuchinjikwa vakaenda vachinopwanya kunoita sei, pwanya mabhonzo. But pavakasvika pana Jesu vakati aiwa, don't bother with this one, he's already dead. Zvaizadzisa futi zvakanyorwa kuti kana ari mwanakomana waMwari chaiye hapafanire kuita kana one bhonzo. Hallelujah. Saka Diabolos aikota bhaibheri kuti kana uri mwanakomana waMwari zvidonhedzeka pabuilding bana, because Mwari vanofanira kuprova kuti iwe uri mwanakomana wavo, ende kuprova haufaniri kutyoka bhonzo. Saka inini ndotoona kuti pachatoyangirozi kutokugama kuti usadoni. Hallelujah. But the point I'm trying to prove is the devil cannot understand because he does not have revelation, because revelation only comes from the Holy Spirit of God. Yadzokera kwandanchitaura kuya kuti panoperera njere dzevanhu ndo panotangira njere dzaMwari, kuratidza kuti njere dzaMwari dzakasiyana nenjere dzevanhu. Saka kuti unzwisise zvinhu zvaMwari unenge watosumudzwa mumweya kuti usvike kunjere dzinogamuchira zvinobva kuna Mwari. Hallelujah. Akaenda nengamera dzake, ende honai, the funny thing is paanoenda nengamera dzake haaende kunotsvaga kumoro, haaende kunotsvaga kune pati, haaende kunotsvaga kune masowe, haaende kutsvaga kune chi, asi anoenda panomwiwa mvura. Hallelujah. Aiwa tiri kukura, vana vanotanga vachimwa mukaka, vopedzisira vava kudya nyama, vopedzisira vava mabhonzo. Ameno pachazouyo vamwe vachiwanda, pamwe tichatangidza dzimwe mharidzo. But yezvinezvi ndiri kuona vanhu vari munomu kuti vanhu vaanenguva vachinzwa vhangeri mukereke muno. Saka tinoita kuti chisimbisa shoko tichita tisvika kumabhonzo, because tinoziva kuti mabhonzo ndiyo anotendesa kudenga. Sezvatakataura kuti pfupa rakabviswa pana Adhamu, ibhonzo ribhi ndo rinotendesa kudenga, ndo rinovaka Eve. Vamwe vakambotaura kati mukaka mukaramba muchiba mukaka unokora. Hallelujah. Saka akasvika pamvura,
tese takuziva kuti mvura inomirirei. Haleluya. Mvura ivhangeri, shoko raMwari. Saka muranda akaziva kuti kana ndichitsvaga muroora ndinomutsvaga nekuvhangeri. Haleluya. Vhangeri ndiro rakakosha, richakwanisa kuti pane ubita kusvika taita right, tava fit for purpose. Haleluya. Vamwe vachitaura prosperity, asi tichidzidziswa utsvene. Haleluya. Handizvi pamberi. Verse 12. Verse 10, tangirai paverse 10. Verse 10. Muranda akatora makamera ane 10 pamakamera atenzi wake. Akaenda ane nhumbi dzose dzakanaka dzatenzi wake. Akasimuka akaenda Mesopotamia guta raNahori. Akafugamisa makamera kunze kweguta patsime remvura. Nenguva yemadekwana. Iri nguva yaibuda vakadzi kundochera mvura. 12. Akati, Jehovha Mwari watenzi wangu Abrahamu, ndifambise henyu zvakanaka nhasi. Muitire tenzi wangu Abrahamu ngoni. Haleluya. Chazoita chidzidzo rimwe zuva chezvinhu izvi nenzvimbo dzanana Mesopotamia. Haleluya. Asi honai chinoshamisa, madzimai akabuda akawanda. Last week takanzi vakadzi vasikana vanga vari 10. Haleluya. Muri kuona kuti shoko raMwari riri kungoramba richidzoka richiuya rakadaro. Pane chirevo, makereke akawanda, because kereke mudzimai ka. Makereke akawanda, ende makereke ari kutsvaga vhangeri akawanda, because vese vakaenda kumvura. Haleluya. But pane one anga achizoita muroora. Haleluya. Saka zvakaitika apa, vamwe vakauya vakati tiri kereke, but isusu tiri kereke inoita healing school. Vamwe vakauya vakati tiri kereke, but tiri kereke yekuti first day munhu achiuya so achingoti ndoda kutendeuka kuti hatamuti receive the Holy Spirit. Vamwe vakauya vakati tiri kereke tinotanga kubhabhatidza vana vedu vachiri vacheche. Vamwe vakauya vakati tiri kereke hatibhabhatidze hedu vana, but kana ari munhu mukuru tiri vanhu vane smart, tinongoisa ka cross pamhanza apo. Haleluya. Vamwe vakauya vakati tiri kereke, isusu tinoti kana ukaona usina benza usi mwana waMwari. Ungaite mwana waMwari usina motikari uchikwira kombi, taxi mwana waMwari, usina kutenga imba. Uri mwana waMwari sei? Because unofanira kuti ukamhoreswa nemunhu woti I'm highly blessed and highly favored. Highly blessed and highly favored. Matura akazara, homwe yakazara. Mwana waMwari anoudzwa kunzi you are going to be lenders and not borrowers. Ukaona uri mwana waMwari uchiti wewe account yako bank balance inoita less than 1,000, hausi mwana waMwari, unotoda deliverance. Haleluya. Vakauya vakawanda madzimai, vakauya vakawanda, asi vangu vasiri muroora. Haleluya. Maridzo dzinoparidzwa dzakasiyana siyana, mukapinda mumakereke dzimwe nguva munotoseka, vanoparidza zvakasiyana siyana, but vhangeri raJesu Kristu i1. Rechokwadi chairo, rinobudisa vanhu muzvivi, rinosvitsa vanhu pakuenda kudenga. Haleluya. Handi yedu pamberi, verse 12. Akati, Jehovha Mwari watenzi wangu Abrahamu, ndifambise henyu zvakanaka nhasi. Muitire tenzi wangu Abrahamu ngoni. Tarirai, ndimire patsime remvura. Wakunda wavanhu veguta wobuda kuzochera mvura. 14. Zvino ngakuitwe kuti musikana wandishati kwaari nditurirewo chirongo chako ndimwe. Kana akati inwai henyu namakamera enyu ndichamwisawo, ngawe iye wamakatsaurira muranda wenyu Isaka. Naizvozvo ndichaziva kuti makaitira tenzi wangu ngoni. 15. Zvino wakanga asati apedza kutaura, Ribheka wakaberekerwa Bhuteri, mwanakomana waMika, mukadzi waNahori, munun'una waAbhurahamu. Wakasvika ane chirongo papfudzi rake. Haleluya. So muri kuona kuti Ribheka kusiyana kwaakaita nemamwe madzimai,
akati inini ndikakumbira mvura, vamwe vachatanga vati aiwa isusu tauya panapa tine zvipfuwo zvedu, tine isusu tiri kuda mvura, vabereki vedu vari kuda mvura, regai timbotanga taita sei, taita zvedu isusu. Kana right tichazoita sei? Handi hamuna kwamuri kumhanyira, takuwanai makagara panapa kaimi, hamuna business ramuri kumhanyira. Kana tapedza isusu tozokupai. Asi muroora chaiye achatanga kuti chi before aita zvake iye oti aiwa muri kuda mvura, regai ndikuchererei. Asi mimi hatikuchererei mimega, kuzvipfuyo zvenyu, kuzvii zvenyu. Patori nemharidzo iri kuparidzwa ipapo yekuti kereke chaiyo haizvitsvagire zvayo. Haleluya. Mukaona muri mukereke inotungamirwa nemunhu anozvitsvagira zvake, it's a red flag. Ribheka chaiye anotaura kuti no, imimi tangai magutikana imimi. I don't understand you. I don't know where you're coming from, but you be the priority. Inini hangu, nezvipfuwo zvangu, nemvura yangu, nevabereki vangu, zvichazouya after imimi masatisfied. Sure in this ministry tikadzidza kuti Holy Spirit iende pamberi. Tinoita mudzimai. Muroora wababa. Hallelujah. It's an attitude inotofanira kunge iri momamuri yekuziva kuti zvandinoda inini, zvandinoshuvira inini, zvandinofunga inini, zvandinokarira inini hazvina kukosha, hazvina maturo. Kana tichiti Holy Spirit take over, hazvisi zvekuti tinoti for these 5 minutes tichamboisa Holy Spirit pamberi, kana tapedza todzokera futi. Kana zvaoma toti Holy Spirit tiri kukutsvagai, tinokudaidzai shepfurai nepano. Iyi nyaya iyi ndeyekuti every day uchimuka makuseni Ishe ndiwe wari pamberi. Every day Ishe ndiwe wari pamberi. Hallelujah. With everything you do, with everything you do. Uchaona kuti paunotenga hembe ukaisa Mwari kumberi, hembe yaunotenga inofadza Mwari. Uchaona kuti kana wakutumidza mazita evana vako ukaisa Mwari pamberi, uchafadza Mwari. Kana uchinamata, hey, system ngaipere nhasi yekuti tinonamata tichitsvaga zvatinoda tichikanganwa kuti tiri kunamatirei. Ivo Mwari ngavaende pamberi. Sure Mwari vanoziva kupfuura madzibaba edu epanyama. There is no one who will ever suffer in life because achaga kuda kwa Mwari first. Azviite. If you put God first, ivo vachakurangarira. Adam aishingairira kuti mugarden muya chii chandikufanira kuita, ndatumidza mazita here, ndaita sei, haana kutsvaga zvinoda iye. Ndosaka Mwari vakamuti no man, reka ndimutsvagire mudzimai. Adam never said, but Mwari muri kuona kuti nzou ine mukadzi, muri kuona kuti shumba ine mukadzi, koinini? He could have started off by saying, but Mwari ndisandaita basa iri, koinini munoziva ndoda mukadzi. Chidzidzo futi ichocho. Hapana mBible pakanyorwa kunzi Adam akamboti nai Mwari uyu muri kumbozvionawo here, mbada chaiyo ine mudzimai, wife njiva ine mukadzi wani, tsuro gudo, koinini? If you put God first, He will know what you need. He will also put you first. Ene chaakazopiwa musikana uyu chakapfuura nekunaka. Imagine kuti mukatarisa trade off yacho, iye chaakangopa chete kungoti vatange kumwa mvura first, but chaakawana akabenefita apa ndeupi? Chidzidzo chatiri kufanira kudzidza ichocho. Sure we have a lot more to benefit from God. Mwari avazi murombo. He doesn't need anything from us at all. At all.
hakuna chandinacho inini chekunzi ndingape Mwari. Vakazoti heish, dai pasina Mangozho, mhino ndaizoita. Hakuna. Kune vhesi rinototaura kuti kana mombe dziri mugomo kana zvese ndezvake. Gold ramunourayirana muchichera pasi muchiita sei nderake. Ko ndiye akaripotsera kamuvhu. Diamond, everything ndezvake. Miti ndeyake, everything. He doesn't need anything from us. We stand to benefit from aligning with God. Kati Yohana Ribheka tidzidze kuti aiwa imi Mweya Mutsvene chiendai pamberi. Chitidzidzisai. Chitiudzai zvamunoda imimi. Kwete zvinotinakira isusu, but zvamunoda imimi. Because kwavanotiendesa kwakanaka. Hallelujah. Hanzi obvati not only kuti imi mumwe chete, but zvipfuwo zvenyu zvese zvamauya nazvo izvi tozvipowo futi mvura nechi kunyatsogadzira kuti ininika moyo wangu uyu wakupa space ku Holy Spirit kuti itai zvamunoda. Hakuchisina time rekuti ndichati rega ndimbopedza chikoro first ndozoona zvekunamata later, rega ndimbopedza business first ndozoona zvekunamata later, rega ndimbopedza kuvaka imba yangu. Hallelujah. Andi pamberi zvedu. Verse 16. Zvino musikana uyu wakanga akanaka kwazvo pameso ake, mhandara isina kumbodyiwa nomurume, akaburukira kutsime, akazadza chirongo chake, akakwirazve. Ipapo muranda wakamhanyira kundosangana naye akati, dondipawo zvimvura pachirongo chako ndinwe. Iye akati, inwa henyu ishe wangu. Akakurumidza kutura chirongo chake paruoko rwake akamumwisa. Wakati apedza kumumwisa akati, ndichacherera makamera enyuwo kusvikira aguta. Akakurumidza akadurura mvura yakanga iri muchirongo chake muchinwiro, akamhanyira kutsime kundocherazve, akacherera makamera ake ose. Murume akamutarisisa anyerere kuti azive kana Jehovha amufambisa zvakanaka parwendo rwake kana kuti kwete. Amen. Pane imwe mystery iripo futi yekuti tingade kunzwisisa. Kana shoko raMwari richitaura kufidha Mweya waMwari kana kufidha Jesu, zvinoita unge vice versa. Hallelujah. Amen. Nekuti pane nguva yakambouya Jesu akavunzwa nenyaya yechikafu. Akati chikafu changu inini kuparidza shoko raMwari. So chinoitika Jesu paanenge achiparidza paya ndo paanenge achitodya. Hallelujah. Amen. Kuna Revelation chapter 3 verse 20 anotaura futi achiti, behold, I stand at the door and knock. If any man hears my voice and opens the door, I will come into him and sup with him. Vamwe vanovati and eat with him and he with me. Saka pari kureva kuti handi takambotaura paya kuti kana amumoyo anenge achiparidza. Saka pari kuparidza paya ndo kutodya kwake. Hallelujah. Amen. Saka kana tichiti isusu uri kufidha Jesu, zviri kureva kuti iye ari kukuparidzira. Zvinoita papfungwa dzenyama, zvinoita kunge zvinoconfuse, but mukazvinzwisisa ndizvo zvinhu zvemweya. Vadzidzi vakauya vakati, isu ndisu taenda kumagrosa tikanotenga chikafu isusu, zvokuti tikatoda togona umunyima. Akati, imi ndimunodya chikafu ichi, inini changu chechikafu kuita basa ravakandituma, kuparidza vanhu. Ndikatoparidza ipapo ndatoguta. That's why you could go 40 days and 40 nights. Vamwe vakuzvinyepera kuda kuzviita Jesu vachiita 40 days and 40 nights dry fast. Vamwe vachipedzisira vafa. Iye, he was different from us. Hallelujah. Amen. Saka apa zvinogona kuita senge chiri chibhende kuti Ribheka aidurura mvura achipa naErieza, but chiri kurehwa apa Mweya Mutsvene unenge uchitopa mharidzo kukereke. Amen.
Hallelujah. Ende tarisai kuti nyaya iripo ndeyekuti ari kunzi hanzi until waguta. So hapachisina kamweya kaka kekuti todimbura mweya mutsvene kuti no nguva yatikwanira no chiregererai. Hapana kudzivisa mweya mutsvene. Ribheka is representing kereke inoti kana mweya wada paridza. Kana mweya wati ngatiimbe tikuimba, kana mweya wati nhasi tiri kunamata tinonamata. Hakuna zvekunzi no isusu chechi yedu tinongoita 1 hour chete. Kana makuzoti tineta pfuurira time yakupera manje. Muri kutarisa 1 hour here. Ribheka aite zvakadaro. Hallelujah. Because 1 hour ndeye vanhu varikuda kuzomhanyira kuenda kunoona bhora, vanhu vada kumhanyira kuenda kugolf, vanhu vada kumhanyira kuenda kuupombwe, vasiya maboyfriend nemagirlfriend vane maappointments. 1 hour ndeye vanhu vane whisky dzavasiya. Hallelujah. Handisi kuti chivi kupinda muchechi for 1 hour, but ndiri kuedza kureva kuti kune vanhu vanodzivisa mweya mutsvene waMwari. Votanga kutaura kuti kana isusu takambopindawo kuchechi yainzi zvima praise and worship zvenyu zvinotipedzera time, but vari kukangana kuti praise and worship iyoyo yatobva kuna Mwari. Ishe vakatiimbirai vana vangu nziyo iyi, vaimbewo nemi kuitira kuti inini ndizouya ndinogara parumbidzo dzangu. Kana vakunamata ndichauya. Kune vanorwara ndorapa vanorwara. Kune vane madambudziko ndopindira pamadambudziko ipapo. Kune vanoda shoko raMwari ndopa ndichadhiposita shoko raMwari ipapo. Angaine uchenjeri Ribheka. Hallelujah. Pande hedu pamberi. Verse 21. Murume akamutarisisa anyerere kuti azive kana Jehovha amufambisa zvakanaka parwendo rwake. Hallelujah. Muri kuona kaugentleman kana Eliezer. Eliezer knew what he was doing, but Eliezer hana kuendera kumberi kwa Ribheka. Muri kuona kuti ndo zvinoita Holy Spirit. Holy Spirit is so intelligent and so full of wisdom. There is a lot that we can learn from the Holy Spirit. But Holy Spirit sometimes acts like isusu hatina chatingadzidzi kubva kuna Holy Spirit. Sometimes mweya mutsvene anoita unge asingazive, otopeta maoko zvake, ozvirereka, oita gentleman. Atida kuona kuti what are you going to do? Solution, he is full of solution. But sometimes vanhu vakaita kunge vakangwara, Holy Spirit just waits aside. He is not a dictator. Madhimoni na diabolosi ndo vanoita udictator hwekuti ndasvika pano handibve. Munonzwa umwe mweya wakaipa chinotaura kuti hapana pandibve. Kikiridzane kusvika munhu azobuda, mweya wakaipa wazobuda. Manje panapa ndinozoita sei? Ndinoto ndepangu panapa. Kubvira kuna mbuya vacho. Tete vacho ndo vakatonditi. Holy Spirit atongoti it's okay. Eliezer hanzi akamira ndobva anyarara zvake. Sometimes you can do something wrong even as a church. Holy Spirit will see that this church is doing something wrong, but he is not loud. Do you know kuti Holy Spirit sometimes inogona kutosiya kereke ichirasika, ongotarisa uso kuti ndo zvamanda kuita izvi, osuduruka hake mbichana, osuduruka hake mbichana. Zvinotozova nyasha pakazoita mumwe anomutswa kuti ataure kuti hei zvamuri kuita zvisirizo izvi. Hallelujah. Vazhinji vakatanga zvakanaka vakazorasika, but because of this phenomenon havana kuziva kurasika kwavo, because Holy Spirit akangoita izvozvo izvi ndobva angonyarara achitarisa achiobserve. Ivo ndobva vafunga kuti kunyarara kwemweya mutsvene kupusa. Ivo ndobva vafunga kuti kunyarara kwemweya mutsvene kuratidza kuti vachiri right, but vatove kuraswa. Iripo vhesi inototaura kuti hanzi wakaita zvinhu izvi ndikaramba ndinyerere ukafunga kuti takafanana chose. Hallelujah. Amen. Muri kuona kuti vhangeri raMwari rinobatana richisapotana.
semawitness zvaitaurwa najesu kunzi hakuna munhu anotongwa pasina 2 or 3 witnesses. Mukatarisa mavhesi aya anobatana ari 2 3 achisonana achirukana kudai so kuita kunge kroshi kana kuita kunge juzi rakarukwa, mbuya vachiruka vachibatanidza uku neuku neuku. These are witnesses that will stand against you, or these are witnesses that will stand in your favor to support you. Hallelujah. Saka nzi akangoramba anyerera achitarisa zvake. Hallelujah. Amen. Achitarisa zvake anyerera. Holy Spirit, gentlemen, izvozvi so tichiita zvatiri kuita izvi, kana tikatsauka tinogona kuita munyama wekuti Holy Spirit anongonyarara zvake achingoona zvake. He will be watching quietly. That's why tichifanira kuzvininipisa tichingoti please please musatisiye kani, please please musatisiye, because mukatisiya tinorasika. Please please tigadzirisei patinoita kanganisa kani, please tidzorei titsiurei patinenge tiri kuita wrong, patinoita nzwisisa zvisiri izvo motigadzirisa. Dai Mwari vatiropafadza nyaya yanga ichitaurwa earlier in the morning yekukwanisa kuti aiwa paya takambotaura chakati tatisati taziva, Holy Spirit azonyatsotigadzirisa paya sorry zvenyu tatiri wrong. Mwari dai vatipa mweya iwoyo wekubvuma, because ndo zvimwe zvikuita kuti vanhu varasike. People are so arrogant, they don't want to admit kuti I was wrong. Unoziva kune chiropafadzo pakukwanisa kubvuma wrong hwako, because kubvuma wrong kunounza rubatsiro. Dai Mwari vatipa mweya iwoyo wekuti patiri wrong tikurumidze kubvuma. Hallelujah. Alieza muranda akatendeka. Handi yedu paverse 22. Verse 22. Makamera akati apedza kunwa, murume akatora chindori chendarama chakaita hafu shekeri rimwe rendarama pakurema kwacho, nezvishongo zviviri zvamaoko zvakaita mashekeri ane gumi pakurema kwazvo. Akati, uri mukunda waaniko? Ndiudze hako, kumba kwababa wako kuno pokuwata here? Hallelujah. Saka makuona manje process of salvation. Tatanga nemvura handiti yemharidzo. Ndobva atendera ake kuti mharidzo iuye, haana kuvhika, haana kufosherera mumwe, because angadai ati apiwa henyu mvura neshamwari dzangudzi. Ndobva agamuchira vhangeri. Zvinoita Holy Spirit manje, ukazvininipisa ukagamuchira vhangeri, the Holy Spirit will start giving you zvindori. Hallelujah. Amen. Taitaura kanyaya yekuberekwa kutsva paya handiti, taitaura nyaya yeutsvene, shongo akutanga kupiwa manje. Handiti takambotaura nyaya yemagifts, inonzi fruit of the spirit, wakutanga kupiwa manje. Zvezva zvindori zvatinenge tichipiwa paya. It's like a ring. Vanoona mumweya vanenge vakutoona ring. Engagement. Hallelujah. Diabolos akada kuya nepauro akutoona pane ring. Hey, saka uyu musikana hachatotangike kawo. Hey, atomusikana wemunhu kawo. Hallelujah. Amen. Hanzi zvinoitika panyika mufananidzo wechi? Yes. Ribheka akutotanga kutopiwa zvindori. Saka isusu tichifamba muna Nord, tichifamba muna inonzi chi Vomarans, takutofamba titori nezvindori. Hallelujah. Zvatakapiwa naErieza. Hatisati hedu tasangana naye murume wedu, but zvindori tatoonazvo. Hallelujah. I don't need to have met my Isaac yet, but ndatopiwa zvindori. Hallelujah. Amen. Saka kana kukazouyawo vamwe vanouya vakutowana ndatone zvindori, votoziva kuti apa too late, hapachina chandichaita. Hallelujah. Handi yedu kumberi. 24. Iye akati, ndiri mukunda waBhetueri,
mwanakomana waMika waakaberekera Nahori. Akati kwaariwo, tinawo uswa wakaoma nezvokudya zvizhinji nopekuwatawo. Murume akakotamisa musoro wake akanamata Jehovha. Haleluya. Muri kuona ari kuofa futi chimwe chikafu. Haleluya. Ari paramba achiwedzera kuofa chimwe chikafu. Handiti taitsanangura nyaya yechikafu kuti inofamba sei. Equation yacho taakuinzwisisa. Kuti pari kupiwa chikafu, kufidwa kwaJesu, kuparidza kwatiri. Haleluya. Saka it means apa mharidzo yake akutofaya manje. Ari kuramba achiwedzerwa dzidziso. Achiwedzerwa. Asi umburi mwana waaniko iwewe? Unobva kupi? Wakaberekwa nani? Kumba kwenyu kwakamira sei? Muri kuona manje kuti kana makazviona muministry muno mukafambiro katinoita. Zvinozosvika zvaakuadhiresa nekwaunobva. Zvinotanga kuadhiresa kamiriro kako. Zvinotanga kuadhiresa kurerwa kwawakaitwa. Zvinotanga kuadhireswa zvinhu zvawaitenda mazviri. Kutanga kutoona kuti saka madzinza enyu akamira sei. Wotonzi kana paine zvinofanira kudimburwa zvinofanira kudimburwa. Kana paine zvinofanira kupiswa zvinofanira kupiswa. Kana paine zvinofanira kureururwa zvinofanira kureururwa. Kana paine zvinofanira kuraswa zvinofanira kuraswa. Haleluya. Hey. Zvakavanzika zvaJehovha. Umwe anoverenga anongoona novel. Kune murume aida kuti mwana wake aroore, ndobva atuma muranda, ndobva muranda aenda kunodedza mwana, ndobva auya, ndobva aroorwa, obva avhara Bhaibheri, oti amen worara. Haleluya. Muri kuona kushamisa kunoita Mweya Mutsvene waMwari. He brings this text into life. Unonzwa something totally different. Hallelujah. Asi zvekuregera kudya nguruve izvi. Because unoregera kudya nguruve but auinzwe nyaya yatiri kunzwa panapa. Hallelujah. Hanzi kunoku kune don't worry, it's not just mvura, kune huswa, kune chii, kune pekuvata, kune akutonzi uyai muvate. Hey, vhangeri tambotaura nekuti rinovhura mumwoyo mako kuti pindai muuye kuzogara. Kutotaura kuti there is space here. Kwete kumirira kuti ndazongosangana naye musi weSunday chete. Toti pfuurai nepano. Musandipfuure Jesu. Wodzokera futi kumabasa ako. Totaura kuti no, mumwoyo mangu mune space, uyai kani, uyai pindai. Hallelujah. Amen. Hakuna kuita comfortable kunopfuura kuraramba memunhu. Hakuna. Nyange wazofarisa zvakaita sei. But ukazoona munhu akunzi it's okay, uya kunogona kurara kunoku. Titori nespace kudhara. Hallelujah. Amen. Pari kutsanangurwa ruponeso ka. Munhu atinyasovhura mwoyo wake kuti pindai mwoyo mangu muite ugaro. Mukada kurara henyu mwoyo mangu it's okay. Modyira muri imomo. Kusvika maguta. Hallelujah. Amen. Maridzo after maridzo. Maridzo after maridzo. Maridzo after maridzo. Whether uri kugeza, whether wakarara pamubhedha, whether maridzo after maridzo. Maridzo. Don't worry kusvika maguta idyai zvenyu sheJesu. Idyai. Hallelujah. Amen. Hey. Ndakambotaura nyaya yemwana muparadzi. Hallelujah. Amen. Kanza aishwira kudya zvaidyiwa nenguruve. Akatadza kudya. Mwanakomana waMwari aitoshuvira kuti vhangeri riende kwese, but kune vangu vasingakwanise kurigamuchira. Saka nguruve dzaimunyima chikafu. Hallelujah. Amen. Dzaimunyima chikafu nguruve. Dai dzaiziva kuti chikafu chaishe Jesu Kristu kuparidza vhangeri, akakuparidzira, it means wamufida. Hallelujah. Saka aishuvira kuti nai nguruvedzi dai ndadzifidha nguruvedzi, dai ndadzipa vhangeri, but nguruve dzakaramba. Saka it means nguruve dzakaramba kumufidha. Hallelujah.
kusvikira azodzokera kumatenga kuna baba vake. Baba vakamutaridza vakaona mwana wangu is back safe and sound. Hallelujah. Hey, pamwe ichatoda kudzokororwa futi maridzo iyoyo. Hallelujah. Handi hedu kumberi. 27. Akati Jehovha Mwari watenzi wangu Abraham ngaaomwe. Usina kurega nyasha dzake nokutendeka kwake kuna tenzi wangu. Kana ndirini Jehovha wakandifambisa. Akandisvitsa kuimba yehama dzatenzi wangu. Yes. Ipapo musikana akamhanya akandoudza wimba yamai wake mashoko iwayo. Hallelujah. Ko handiti pane mharidzo inotaura takatidza hama dzake. Hallelujah. Zviri pachena kaizvi. Kuti aisazviziva sei? Hanzi Jehovha wakandifambisa wakandiendesa kuhama. Hey, pane mharidzo yatakamboparidza futi. Tikataura isusu kuti kubvira tisati tapinda mudumbu ramai vedu. Takanga tiinaye. Akatiziva. Akatigadza. Akati uyu mudzidzisi, uyu muapostora, uyu mupasta, uyu muprofita, uyu muchi. Ndobva azoririsa hama dzake. Tikazoya tikazopinda mudumbu ramai, achitotiziva tiri hama dzake. Saka Mweya Mutsvene paari kuuya kuzotsvaga hama dzababa. Hallelujah. Because hama dzako wagara urodziziva kudhara. Endo wakatoziva kuti it's safe kuti mwana wangu aende kuhama. Roora naye kumatongo. Hallelujah. Ndiri kuropafadzwa nhasi. Handei kumberi. Ndotangira pa 20. Ipapo musikana wakamhanya akandoudza wimba yamai wake shoko iwayo. Zvino Ribheka wakanga ane hanzvadzi yainzi Rabhani. Rabhani akabuda akamhanyira kumurume kutsime. Nokuti wakati achiona chindori chezvishongo pamaoko ehanzvadzi yake. Nokunzwawo mashoko aRabheka hanzvadzi yake achiti, ndizvo zvakataura murume kwandiri. Akaenda kumurume akamuwana amire pamakamera patsime. Akati, pinda iwe waropafadzwa naJehovha. Unomiririreiko kunze? Nokuti ndagadzira imba nenzvimbo yamakamera. Yes. Murume akapinda mumba akasunungura makamera akapa makamera uswa wakaoma nezvekudya nemvura kuti ashambidze tsoka dzake tsoka dzavarume vaakanga anavo. Hallelujah. Hey, muri kuona musikana uyu achigamuchira vhangeri akabva aenda kuhama dzake. Akatanga kupupura vhangeri. Akatanga kuparidza vhangeri. Akati, hey, zvandasangana nazvo nhasi. Ndandichingoenda kwandaigara ndichingoenda ndichinochera mvura every day. But nhasi ndaenda ndikanowana something different. 20-30 years ndichingoenda kuchechi. But hapana chaimbonyatsoitika. But nhasi ndasangana nevhangeri rakasiyana nerimwe. Hallelujah. Amen. Hey. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hanzi ipapo musikana wakamhanya akandoudza veimba yamai vake mashoko iwa. Zvino Rabheka wakanga ane hanzvadzi yainzi Rabhani. Rabhani akabuda akamhanyira. Akataura kuti iwe ko unomirirei panze, pinda mukati. Because kana uchida kunyatsoti nyaya yekuroorwa iyi inyatsofamba zvakanaka kai, haisi yekusiya muranda ari kunze. Muranda anofanira kunyatsopinda mukati. Hallelujah. Amen. Onyatsodya. Kana ine makamera ake, makamera ipfuma yake kai. Opiwa chikafu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nevanenge auya navo vanopiwa chikafu. Handinomirirei kunze nekuti ndagadzira imba nenzvimbo yamakamera.
Saka isu tinofanira kugadzira nzvimbo mwoyo medu mekuti Ishe Jesu Kristu vapinde. Umwe anogona kutadza kunzwisisa kuti zviri kufamba sei. Ishe Jesu Kristu ndiwo mweya mutsvene wacho futi. Amen. Because ndiwo Mwari. Hallelujah. Amen. Toseka ndandichinzwa nhasi kuti hanzi hapana bhenji rinogarwa. Kunzi vanhu vanofunga kuti pane bhenji rinogarwa, pakagarwa Mwari Baba panapa, Mwari Mwanakomana kunoku, Mwari Mweya Mutsvene kunoku, vogara vari 3, vobva vaita zvigaro zvavo kudai. Hakuna zvakadaro. Ndiye Mwari one iyeye. Iye Ishe Jesu Kristu kana achinzi Mwanakomana waMwari, hapana paakazvarwa kunzi Mwanakomana waMwari, but kuti akabuda muna Mwari ndobva aenda kunyika. Kana akadzoka, anodzoka achipinda muna Mwari, ogara pachigaro. Hallelujah. Because paakauya hani ndo pakanzi ndiwe Mwanakomana wangu. Hallelujah. Nasi ndakubereka. Akamira ipapo. Hallelujah. Zvinoshamisa. Ndiye watinonamata iye. Vafarisi vachimuchallenge vasingaziva kuti ndiye Mwari wacho. Ndiye akatoti ngakuve nechiedza. Hallelujah. Kana chitaura kuti nyika nemvura ngazviseparate, ndiye. Ko unogozoda kuzomubvunza sedivorce and remarriage sei? Iye achikudzwa kuti pandakasika inini handina ngobvira ndati zvidaro. Iwe unoda kumukonesa nekuti baba wako Moses vakakudza kuti chii? Isu baba wedu Moses, isusu baba wedu hey, Moses ndini ndakatomutuma. Ko imimi munoti Moses paaizoburitsa mvura padombo, hamuzivi kuti ndini dombo racho here? Ko iyo mvura aibuda mudombo, iyi mvura yakamira sei? Hallelujah. Amen. Vanoshamisa. Vanoshamisa. Murume akapinda mumba, akasunungura makamera, akapa makamera uswa hwakanga hwakaoma nezvokudya nemvura kuti ashambidze tsoka dzake netsoka dzevarume vakanga ainawo. Hallelujah. Saka muri kuona kuti apa pamanjeka kabatirwa kakaitwa muranda akapedzira asununguka mumba umu. Anga ane freedom. Because ukaona muenzi akusvika kunovhura fridge, akuenda pamapoto, aiwa muenzi uye asununguka. Kana kuri kwatinobva anobva atodzingwa mubaunzi, hey, vakufarisa kunoku. But uyu akasvika pakuti ndiye anga akutotora huswa achipa magamera ake, akutotora mvura, ega kuita kunge mumba make. Ndozvatinofanira kuita Holy Spirit. We should allow the Holy Spirit so much more freedom than we allow ourselves. Kutopedzera takutoziva kuti muviri uyu hausi wangu, ndewe Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndiwo unotondipa permission kuti ndoende here kwakati. Hallelujah. Amen. Nai Mweya Mutsvene, ndingindotaura naye here? Nai Mweya Mutsvene, ko zvandiri mwanakomana, ndichiri wechidiki, asi ndiri kuona kuti nguva yekuroora yasvika. Musikana uyu ndomuroora here? You should afford him the freedom yekutotaura kuti inini neministry yangu so ukaroora musikana uyu handione zvichifamba zvakanaka, musiye. Wototi thank you Holy Spirit. Saka ndotarisa kupi chonzi but uyu uri kumuona uyu, iyeye zvinogona kufamba. Hallelujah. Amen. Kana uri munhu wechidzimai wotosvika papoint yekutoti hauchati nekuti mukomana ari handsome auya kwandiri, kana kuti ane mari, kana kuti ane chii, wototanga kuti Holy Spirit, saka ndoita sei? Mazvinzwa akakanda shoko mukomana uyu. Holy Spirit yoti no, forget, kuchauya mumwe. Wobva wati kana zviri izvo zvamada Holy Spirit, it's okay. Kouya mumwe futi, Holy Spirit yoti yes, this one. But hana kana mbondimhoresa, don't worry, wait. Uzoona uzosvika saka sister ndandambofunga kuti timbotaura mbichana. Hallelujah. Amen. Holy Spirit. Vanhu vanoimba vasingazive zvavanoreva, but zvirimo mubhaibheri.
ndopanozonzi vanofamba noMweya, vanofamba noMweya, ndivo vana vaMwari. Vekuti vanenge vakutoti Mweya Mutsvene ndo unotovaudza kuti should we or should we not. Zvaita David, wekuti David aizikanwa kunzi murwi mukuru, but David akasingapinde mufight asina kukunzwa kuna Mwari. Enemy iri apa yakatomira, iye anongogara pasi pemuti oti ndozoenda kana mandiudza. Mwari obati alright, ndichakuudza. Vakatarisana kuda kuti ndiye David wacho kuzasiri kusumuka kuzotirwisa wani. Akagara David wacho zvaanoita unge gwara wani, kasi akutitya. Akaudzwa naMwari kuti ndine sound yandichaita mumashizha, kana ukanzwa sound iyoyo ndo inozoreva tichienda. Otomira David. Haati ndakambouraya vana Goliath, ndikambodai so, kana vana Sauro vanga vari vana mambo vaityisa, ini handiite ndakapenga inini. Anoramba akagara. Anozonzwa sound yotanga mumashizha, osumuka oziva kuti Jehovha wandipa victory. Ende pakadaro Mwari havakunyadzise. Sure, if you walk in such obedience to the Holy Spirit, Mwari havakunyadzise. Obedience to the Holy Spirit, let me tell you, this is the secret. Even miracles, panotaurwa paya pachinzi miracles, it's obedience to the Holy Spirit that brings miracles. Azvitombovhundutse kuti unonamatira munhu akafa akamuka. It's obedience to the Holy Spirit. Munhu anga achirwara womunamatira opora. Obedience to the Holy Spirit. Because umwe munhu anonzi usamunamatire. Wotongosiya because ukaenda ikoko hapori. Hallelujah. Amen. Obedience to the Holy Spirit. And yedu kumberi. 33. Ipapo zvokudya zvakaiswa pamberi pake kuti adye. Asi iye akati, handingadye ndisati ndambotaura mashoko angu. Akati, taura hako. Iye akati, ndiri muranda waAbhurahama. Jehovha wakaropafadza tenzi wangu kwazvo. Wava mukuru. Wakamupa makwai nemombe nesirivheri nendarama navaranda navarandakadzi namakamera nembongoro. NaSara mukadzi watenzi wangu wakabereka tenzi wangu mwanakomana pakukwegura kwake. Ndiye waakapa zvose zvaanazvo. Tenzi wangu akandipikisa akati, usatorera mwanakomana wangu mukadzi kuna vasikana veKenani, pandigere munyika yavo. Asi uende kuna vaimba yababa vangu nokuhama dzangu. Undotorera mwanakomana wangu mukadzi ikoko. Ndikati kuna tenzi wangu, zvimwe mukadzi haangatendi kunditevera. Iye akati, Jehovha vandinosifamba pamberi pake, uchatuma mutumwa wake newe, akufambise zvakanaka parwendo rwako. Undotorera mwanakomana wangu mukadzi kuhama dzangu, nokuimba yababa vangu. Uchasunungurwa pakupika kwako kwandiri kana wasvika kuhama dzangu. Kana wakaramba kukupa iye, uchasunungurwa pakupika kwako kwandiri. Hallelujah. Murikuona nyaya iripo panapa. Saka ambotanga achipiwa mvura handiti, achivhuma. Ambotanga achipiwa chikafa akaita sei? But pane paanozopiwa chikafa, oti haninga adyi. Hallelujah. Amen. Kune mharidzo dzekuti Mweya Mutsvene haangazarure kwauri usati wanzwa nyaya yavo. Nyaya yavo ndeipi? Nyaya yavo ndeyekuti ndiri pamission. Handisi kungouya kuzoita mafanisi. Kuti ndikutaurire kuti birth certificate rako rakanyorwa unzi chii. Kana kuti kuseri kwedhoo kwako kune chii. Kana kuti wakapfeka t-shirt yerudzi mukati mesheti yako. Asiri izvo zvandauyira. Ndine nyaya yangu. Nyaya iripo ndeyekuroora muroora.
Hallelujah. Saka pane kutendoka kunoda kuitwa. Pane kuberekwa kutsva kunoda kuitwa. Pane kudzurwa kwemudzi wechivi kunoda kuitwa. Hallelujah. Kuti tizosvika pakupanana chikafu. Pane zvinofana kuitwa. Amen. Hallelujah. Amen. Mumwe munhu anouya kuchechi 20 years haana kutendoka. Asi ngoya kuchecha, Mwari ndoda motikari, Mwari ndoda imba, Mwari ndoda chakati, Mwari ndoda chakati, Mwari ndoda. Uringoda kuti Mwari wakuitire zvinhu. But Elieza anotaura kuti ndine nyaya yangu. Hatisingori nyaya yengofidhana panapa. Because otherwise chikafu chenyu hachina zvachinoreva kwandiri. Ndine nyaya yandavinga kuno. Nyaya iripo ndeyekuti kune mukweguri akaita mwana. Ene mwana iye ndikufanira kumutsvagira muroora. Hallelujah. Amen. Ndo pane nyaya iri more important. Chikafu ndinozotanga hangu kudya, but tofanira kutanga tagadzirisa nyaya iyoyo. Ende patotaurwa kunzi ndinosunungurwa chete kana ndapedza nyaya iyoyo. Kana vakasazogamuchira havo zvakwavari, but ndapedza. Holy Spirit is on a mission. He is going to go back to heaven. But for now he is on a mission. Pakatonyorwa kuna Revelations kuti pachaita nguva yekuti pachanzi nyasha dzavharika. That is when the Holy Spirit goes back. Hallelujah. Amen. Because takafamba nawoka. Mwari vakatuma mwanakomana. Mwanakomana akafamba nesu. Vachienda kuGalilee, vachienda kuNazareth, vachienda kuBethlehema, vachienda kuJerusalem. Zvichinzi ndeupi ndeuyu. Hatimuzive toita sei, umoti ndomuchoda kuti mumuone. Achitoonekwa kuti uyu ari apa, omedura chikafu achipa vanhu. Hallelujah. Amen. But anozosvika pakudzokera. Obvati aiwa, don't worry. Kana indauya ndichatumira Mweya Mutsvene. Iye ndiye Mweya Mutsvene, iye Mwari iye. Kungoti apa akuya asisiri mumuviri manje. Paya yakauya ari mumuviri waakapiwa na Maria. Haana kuberekwa na Maria takaiparidza last week kana last week but one. Because Melchizedek akagara aripo kudhara. Dai kuri kunzi akazvarwa na Maria, angadai akatangira pana Maria. Ndo pangadai paine in the beginning. But takanzwa kuti in the beginning God created the heavens and the earth. Maria asati azvarwa. Akasangana na Abraham. Maria asati azvarwa. Amen. Akapiwa chegumi na Abraham. Maria asati azvarwa. Saka Maria project yake yanga iri kungomupa nyama chete. Kuti aite chimuviri ichi. Hallelujah. Amen. Saka pakazodzoka on the day of Pentecost. Asisiri mumuviri. Ezvino izvi akupinda matiri isusu. Hatichafambe naye tichiita semudzidzi ainzi mudzidzi aidiwa naJesu airara pachipfuva. Ezvino ndiye akupinda muchipfuva. Hallelujah. Amen. So if you really look at it spiritually, munhu ane Holy Spirit yaMwari akafanana na Simon Peter pavaifamba naJesu side by side. But it's even better because he is not there on your side, but he is inside you. Kuvunza kwaita ana Thomas kuti nai kana parable yakadai inorevei is the same kuvunza kwatinogona kuita right now when he is inside you. Kuti nai okay papa ya mambo taura nechibhende apa ndakuda nyatsonzwisisa vesi iyi mairevei and he can answer you. Sekupindura kwaaita, sekutaura kwaaiti vakakomborerwa varombo paMweya, anogona kuzvidaro but mumwoyo mako manje. That's why sometimes you hear maridzo ndikutaura kunavo vane Mweya Mutsvene waMwari achikuparidzira ari mukati mako, woshaya kuti dzimwe nguva utomboti maybe I'm imagining things. Hallelujah. Muri kuiona metsi yacho handei kumberi. Verse 42. Ndizvo zviendei. Zvino ndakasvika nhasi kutsimi. Ndakasvika nhasi kutsimi. Ndikati, Jehovha, Mwari watenzi wangu Abraham,
kana muchida kundifambisa zvakanaka parwendo rwangu rwandinofamba, tarirai ndimire patsime remvura. Zvino ngazviitwe kuti musikana unobuda kuzochera mvura wandichati kwaari dondipawo zvimvura pachirongo chako ndinwe. Iye akati kwandiri, inwai henyu imi, uye ndichacherera makamera enyuwo. Iye ave mukadzi wakatsaurirwa mwanakomana watenzi wangu naJehovha. Haleluya. Saka muri kuona kuti mutumwa akati inini ndichaenda ndonomira patsime pamvura. Akatoona strategy, there is no other way yekuidentify mudzimai waJesu. Mudzimai waJesu ndichangomuzivira chete kumharidzo. Ndichaona nemagamuchiro achaita mharidzo pandichaparidza. So the Holy Spirit starts preaching. But Holy Spirit, you cannot see Holy Spirit preaching because he is spirit. So what he does, kune vakasanangurwa naMwari, vakatumwa naMwari, vakagamuchira, vakapinda mweya mutsvene waMwari mukati mavo. Pavanoparidza ivavo ndo pana Erieza akamira pamvura. Pamvura iyi yandiri kuparidza right now. Akamira Erieza ipapo. Ari kutotarisa izvinozvi kutoona kuti Ribheka uyu achaita sei pamvura apa. Ari kutokudza secret kuti this is how I'm going to choose. Amen. Akafanira kuita mudzimai waJesu. Saka ndichamira pamvura ipapo. Saka pane pachiparidzwa mharidzo paya paya, Erieza ari kutocherechedza kuti unoita sei kana wapa mvura. Praise the Lord. Amen. Erieza anenge achitoona muri pamvura paya paya, umwe ari kufunga kuti saka Real Madrid neBarcelona paya paya zvakazoita sei paya paya. But Messi kana akazotengeswa manje akaenda kuPSG, Erieza ari kutarisa. Utanga kufunga kuti Ramaphosa shua ari serious nezvaari kuita. Iwe uri pamvura. Dress ramainingi rearia. Zviko zvaanotiita. Baba ningi kola yavo yakaainwa here. Uri pamvura. Erieza ari kutarisa. Amen. Ndofunga tikawedzera mapledge nematithe. Zvinezvi mari idzidzi tikadai so tobva tazodai so. But vana ningi vaya no, tikaita appointment yaningi daningi tiri pamvura. Amen. Erieza ari kutarisa. Hey, dai vanhu vaiziva kuti Erieza ari kusarudza nezvaunoita pamvura apa, people have a different approach to kana vasvika pamvura. Amen. Amen. Because pamvura ndo pari kusarudzwa kana Erieza. Zvakutoda vakangwara vane wisdom yekuziva kuti Erieza ari kutarisa. And achitarisa pamvura, conduct yako pamvura ndo ichaita kuti usarudzwe kuti are you fit to be Ribheka. Hey. Amen. Tukudzidza. Praise the Lord. Andemberi. 45. Yes. Zvino ndisati ndapedza kutaura mumwoyo mangu, ndikaona Ribheka achiuya ane chirongo pafudzi rake. Akaburukira kutsime akachera. Ndikati kwaari, dondipawo ndinwe. Uye akakurumidza akatura chirongo chake pafudzi rake akati, inwa henyu uye ndichanwisa makamera enyuwo. Ini ndikanwa, akandinwisa makamerawo. Zvino ndakamubvunza ndikati, uri mukunda waaniko? Iye akati, ndiri mukunda wa Betueri, mwanakomana waNahori, wakaberekerwa naMika. Ipapo ndakaisa chindori mumhino dzake nezvishongo pamaoko ake. Ndikakotamisa musoro wangu ndikanamata Jehovha. Ndikaonga Jehovha, Mwari watenzi wangu Abrahamu. Iye wakandifambisa panzira yakarurama kuti nditorere mwanakomana watenzi wangu mukunda womunun'una watenzi wangu kuti ave mukadzi wake. Hallelujah. And muri kuona futi ndikutodzidza something apa. Erieza pese ainamata, muri kuzviona? Aiva kangoti 1-2 steps onamata. 1-2-3 steps onamata. 1-2-3. Ko munokanganwa here kuti vhangeri rinotaura kuti iye mweya mutsvene
anotinyengeterera. He is an intercessor. He prays on our behalf with groans and moans that cannot be expressed in words. Ndiye anokwanisa, mukwanisi wekuti minyengetero yedu dzimwe nguva tinonamata minyengetero yegrade 1, but anoikwanisa kuti painozosvika kuna Baba inosvika yasimba. Hallelujah. Amen. He's an advocate. Just like Jesus Christ is an advocate. Iye anototaura achiti mumabhaibheri anoti, I will send you another advocate. Or what, I will send you another comforter. Just like Jesus Christ was a comforter, but he is a comforter. Hallelujah. Ndiye anozoti kuna Baba achizevezera munzeve kuti aiwa no muri kuona uyu mwana waMangozho zvaari kureva ka sorry henyu aminamisa, but actually what he meant angati no ati 2 days no angachireva 2 decades aiwa ngatipagadzirise ipapo ngati iwo Baba ubva ngoti it's okay. Hallelujah. Amen. Ipopo papa atokanganisa papa zvanga achida kureva, anga achida kuti anomiririra on our behalf. Tine zvizhinji zvatisingafanira kupiwa naMwari zvatinopiwa nekuda kweMweya Mutsvene. Amen. Nyasha nosaka zvichinzi nyasha. He stands for us. Sure unogona kuita munhu kana muchida kunzwisisa nyaya iyi, kune mumwe munhu kuti anokumiririra kune vanhu vakakuvenga agoti no munhu yamunzwisise uyu. Ndozvinoita Holy Spirit izvozvo. Dzimwe nguva Mwari anotosvika pakutsamwira oda kuparadza, Holy Spirit oti no actually ka ipapo Baba hapana unyasoitwa right, rega ninyasotsanangura apa panoda kuti mumbomuregerera mbichana chimbomuregerera ipapapa. Aiwa ipapapa ka mamuchifanira kumupa next year, but munogona ngomupa nhasi because muri kuona kuti mukanonoka ka onai akuneta munhu uyu. Saka ipapapa zvaakuneta ka ngatingotiwo mungomuti nhasi. Mwana zvinoita Holy Spirit. Pamwe zvinhu zvawanga usingafanira kupiwa nhasi zvouya nhasi. Pamwe zvachifanira kuuya iri 2 cents yoya iri $20. Zvinoita Holy Spirit. Utoporeswa. Iwe wanga uchifanira kurwara. Utonzvengeswa. Pamwe wanga uchitopfuura neparodhi yanga ine mhondi dzachifanira kuponda. Pamwe munhu anga achiuya munhu asina kutendeka, iwe uchimufarira stereki munhu iyeye. Holy Spirit obva otozooneswa kunzi munhu uyu ndo zvaindifungira munhu, ndo zvaindirongera nguva yese ndasingazvizive. Muona zvinoita Holy Spirit. Saka Eliezer was always praying. Holy Spirit prays. Holy Spirit prays. He intercedes on our behalf. Zvakatanga zviya ari kuGetsemani. Zvakatanga zviya achimboti achiti vaitei vatsvene muzvokwadi. Nekuti shoko renyu ndere zvokwadi. He is still doing it today. Muchenesei Mwari. No, musadaro kani Baba, musadaro. Hamuna kuonera kuti mamusati mamuita mutsvene paya. Kumuka mutsenesa hazozviite izvi. Mutsenesei kani. Chingomuchenesai muone hafi akazviita futi. Mwari obati sure mutsenesei muone. Mukamutsenesa, I'm telling you. Last warning, all right. Rega timuite mutsvene. Woitwa mutsvene muzvokwadi uri ndikuzvona haachazviiteka. Murikuzvona mune zvaakuita mazuva ano. Mune aingoita kuti munamata 2 seconds ka muri kuone zvine zvaakunamata. Haachazviiteka zvezve. Mone manje izvi nezvi mirai muone chingomupai chipo ichi mukamupa chipo ichi chete muone imbiro yachaita. Ona tuna but kaimbiro kandaimboita paipa yakasiyana. Kana matiro kandaimboita kuda kuona mavision kainini tansingamboone mavision. The Holy Spirit. The Holy Spirit. Handiyedu kumberi. Verse 49. Zvino kana muchida kuitira tenzi wangu nounyoro nokutendeka, mundiudze. Kana musingadi, mundiudze kuti ndiende kurudyi kana kuruboshwe. Ipapo Rabhani naBheteri wakapindura wakati, chinhu ichi chinobva kuna Mwari. Isu hatigoni kutaura kwauri zvakaipa kana zvakanaka. Tarira, Ribheka uri pamberi pako. Umutore, uende,
kuti ave mukadzi wake sezvakarebwa naJehovha. Hallelujah. Now mukadzi uyu ane kwaakaberekwa, ane kwaanobva. Mukadzi uyu ari pasi pemurayiro wevabereki vake. Zvinonzi munhu unogara uri pasi pemurayiro wevabereki vako. Praise the Lord. Amen. Hey, takaberekwa mudzimba dzatakaberekwa. Dzine vabati vadzo, dzine mweya inotonga, dzine mudzimu yadzo, dzine mashavi adzo, dzine madzinza adzo. Akatendoka ndiRibheka kapa. Labhani akatendoka. Hallelujah. Amen. Betueri akatendoka era. Remember kuti even kana Jacob paakazouya kuti akazoya kuna Labhani akada kumuita chikruku chekuti chakazoda deliverance. Paita 7 years pakaita dzimwe 7 years. Hamusi nyaya kwairi kuenderewo. Kuti apa Erieza anga kutoita mapitse nawo kuti ndauya kuzotora akapedzira asvika pakuti kana yadaro hatichakwanisi. Panosvika time shua yekuti mweya yemadzinza nemweya yakaipa nevaroyi nen'anga nemadzishe nemadzimambo umambo hwekwamunobva kana ari mashavi kana iri mudzimu kana iri chi inosvika patime yekuti inoti kuna Erieza hey hatichaigoni nyaya yacho chitora munhu wako. Praise the Lord. Kazviitike kwatiri tese vari kunzwa mharidzo inoi. Ngatisvike papoint yekuti vana Labhani vako vana Betueri vako vanoti hey Erieza tora munhu wako. Hatichazvikwanise panapa. Kana zvabva kuna Mwari tingapikise sei tirani. Because at the mention of the name of Jesus, every knee shall bow, every tongue shall confess. Hakuna door inofanira kuramba rakavharika. Takataura last week. Pwanwa door gate kupwanwa gate. Hallelujah. Amen. At the mention of the name of Jesus, hakuna mweya yakaipa inofanira kuramba ichiita mapitse. Ko Erieza atumwa kauyu. Atumwa Erieza uyu. Isimba rinobva kuna Mwari. Rinobva pachigaro chaMwari. Akatukwa uyu anoramba achiita mapitse nemweya waMwari. Ngaatukwa uyu anoramba achiita mapitse nemweya waMwari. Hallelujah. Panofanira kusvika papoint yekuti vabati vanoti hey kana yakadaro iyoyo ayo yabva kuna Mwari kai. Because zita ramazotaura manje. Dai asina kutaura zvaMwari pangadai pasina kupera nyaya yakadai so. Kwandi ndokusumudzwa kwakaitwa Jesu. Kuchinzi akapiwa zita riri pamusoro pemazita ese. Akaitwa Mwari kauyu. Kubva pakunodya fish. Kusvika pakunoitwa Mwari. Kusvika pazita riri pamusoro pemazita ese. Ko pane zita riri pamusoro paMwari here? Akusvika pakugara pachigaro pekuti anenge akuti akataura akati thus says the Lord. Hakuchisina chapesana nazvo. Hallelujah. Amen. I declare today in your life kana zvabva pachigaro chaMwari vana Labhani ngavasiye. Amen. Kana zvabva pachigaro chaMwari vana Betueri ngavasiye. Amen. Ende vasazoda kuteera futi. Hallelujah. Amen. Handei kumberi. Verse 52. Yeah. Zvino muranda waAbhurahamu akati anzwa mashoko avo, akakotamira pasi pamberi paJehovha. Muranda akabudisa zvishongo zvesirivheri. Hallelujah. Nezvendarama. Hallelujah. Hey. Akazvipa Ribheka. Amen. Akapawo hanzvadzi yake namai wake nhumbi dzinokosha. Amen. Wakadya, wakanwa, iye nevarume vaakanga anavo, wakagarapo usiku hwose. Hallelujah. Wakamuka mangwanani, iye akati, regai ndiende kuna tenzi wangu. Hallelujah. Muri kuona nyaya iri kufamba hayo mbichana but iri kunyatsotsanangura pachena. Zvishongo zvinopiwa kuna Ribheka. Zvindori zvinopiwa kuna Ribheka. Holy Spirit anenga ndo panenzi unenge wakukura munyasha manje. Wakutanga kupiwa magifts ayaya. Kana wakanzi ministry yako prophecy ndo panotanga the prophetic yakutanga kuvhurika, wakutanga kuona zvawanga usingamboone before. Hallelujah. Amen. Kana iri evangelism ndo pekuti kana mharidzo dzako dzinotanga kusimba vanhu vakuti but ari kuparidza.
Hallelujah. Zichibva kumweya waMwari. Hallelujah. Kana iri pastor unoona wisdom yaanenge anayo, whether it's advice yaari kupa vanhu, so utoona kuti pati munhu uyu anozvinzwa kupi zviri kubva kuHoly Spirit, zvindori zvaanenge apiwa naErieza. Hallelujah. Kana unyoro hwacho hwaainawo usvamba kuti hey, munhu yakamira sei uyu, zviri kubva kuna Erieza. Haana kumbobvira zvarwo ainazvo Ribheka, zviri kubva kuna Erieza zvinhu izvi. Nenguo. Hallelujah. Ko Pauro aitaura ngatipfeke nguo dzekurwa nadzo, tinodziwane kupiko dzinobva kuna Erieza. Hallelujah. Ngatipfeke nguo. Ngatipfeke nguo. Faith, righteousness, holiness. Hallelujah. Zvichibva joy, peace. Hallelujah. Zvinobva kuna Erieza zvese izvozvo. Zvinobva kuna Erieza. Hallelujah. Ene mvura iri kuramba ichingodzukurwa. Vachimwa mvura. Vhangeri riri kungouya chete. Vhangeri riri kungouya chete. Tichidzoka every week. Tichivandudzwa kubva pakubwinya kuenda pane mumwe kubwinya. Hallelujah. Praise the Lord. Ende hanzi pazonzi uri kuona zvinoitika. Takambotaura nyaya yekuti vanhu vatinoti vakafa havana kufa. Vakavata. Vakafa vanhu vasina Mwari. SaAdam naEve vakanzi mukangodya muchero munofa zvachose. Saka Jesu otaura kuti regai vakafa vavigane. Hallelujah. Ava vakavata hanzi vakafanana nekuti mwana wangu paanouya manheru oti good night, toti good night, benda kunorara. Ndinochema here kuti anorara. Because ndinoziva kuti pakunoedza tichaonana. Hallelujah. Imharidzo futi iyo. Yokuti ava vakavata pakunoedza tichaonana. Ko kunoedza sei? For I am he, the Alpha and Omega, the bright and morning star. Eheka kunenge kwaedzaka. Zvino ndakaona vazhinji. Hallelujah. Yes. Vachimuka. Kwaedzaka. Vanga vakavata. Last week takaudzwa vasikana vane 10. Vanga vakavata. Vakadanidzirwa vakamuka. Kunzi auya mukwasha. Vobva vamuka. Saka pari kunzi vakavata. Pavakazonzi makuseni vakamuka vakati Ribheka ande kumurume. Iri pachena kanyaya iyi. Hallelujah. Kwaedza ngatiende kumurume wako. Zvana Rabhani zvapfuura izvi. Zvana Bhetueri zvapfuura izvi. Musi wako noedza. Isu vana Ribheka tichaenda kumurume wedu Isaac. Hallelujah. Saka pakuvata hapatyise. Hanzi musachemese vasina tariro. Vasina tariro havana Jesu ka. Ivo vanogona kuchema havo. Because kana afa. Akutomirira rufu rwechitu. Asi isusu hatichemi. Because kuvata uko. Hallelujah. Handi yedu pamberi. 55. Asi hanzvadzi yake naamai wake wakati, musikana achimbogara nesu mazuva zvimwe ane 10, agozoenda hake. Asi akati kwaavari, musandidzosera henyu. Yes. Jehovha zvaakandifambisa zvakanaka parwendo rwangu. Regai ndiende kuna tenzi wangu. Hallelujah. Hey, ende henyu pa 57. Ivo wakati, ngatidani musikana tinzwe muromo wake. Yes. Wakadana Ribheka wakati kwaari, uchaenda nomurume uyu here? Akati ndichaenda. Hallelujah. Ipapo wakatendera Ribheka hanzvadzi yavo nomureri wake kuti waende nomuranda waAbhurahama navanhu vake. Hallelujah. Yes. Because iwo kana wagamuchira Jesu remember izvi kwaunobva zvinoda kumbokudhonzera kumashure. Zvinoda kuramba zviinewe. Hallelujah. Zviri kunyatsonzwa kuti nyaya yaitika yatopera panapo. But still zvinoda kuramba zviita sei? Zvichida kudhonzera kumashure. But panozosvika time yekuti the only key that unlocks everything is your own mouth. Amen. Panofanira kusvika time yekuti Ribheka anotaura ega kuti hey, imimi hamusisiri hama dzangu imimi. Ndimakandirera.
ndakayamwa kwamuri. Ndakakura nchigara mumba menyu, but amusirimi hama dzangu. Hama yangu ndiyo yandinoenda kwairi. Hallelujah. Amen. Hatizive nyika ino. Ndakambodaro nchitaura naMichael rimwe zuva. Ndikati dai vanhu vaiziva, ndakaudzwa neMweya Mutsvene kuti you are more attached to your destiny than to your past. Mistake inoita vanhu ndeyekuti people are attached to their past. Do you know kuti paunofa vanhu vakatanga kutaura nezveupenyu hwako, vanotanga kutaura nekwawakagumira than kwawakatangira. How much of your eulogy will be spent speaking about kwawakabva? They will talk about your destiny. They will talk about your work. They will talk about what you did. They will talk about what you used to do, which is your destiny. So your destiny is more important than your past. That's why vanhu vachitadza kunzwisisa, munhu anorwisana nemurume wake kana nemudzimai wake achisapota vabereki vake, kutadza kuziva kuti that is their past, not their destiny. Amen. Hallelujah. Amen. Tiriwe kumatenga isu, hatiswe panyika. Takakurirawo panyika saRibheka. But Ribheka akatotaura kuti no, musandidzivise. Uyu ndo hama yangu uyu Isaac. Hey, such faith. Hasatambomuona murume uyu. Hatozivi kana kuti ane maziso mangani. Nzeve dzake dziripo dzese, haazvizivi, haana basa nazvo. Musandidzivise manimi. Toda kuenda kumurume wangu. Ndatononokerwa. Hallelujah. Amen. Ndozvachichaita kana nguva yakwana. Yekutoti kana chinyama ichi chinenge chida kundidzonzera kuti ndirambe ndiri panyika, ndotochiudza chinyama kuti iwe ndisiye mani. Ndoda kuenda kumurume wangu. Hallelujah. If you are not yet prepared to die, you are not ready for this gospel. Hallelujah. Amen. Ribheka. Mweya waRibheka unofanira kunge uri mauri muKristu. Amen. Kuti uudze mweya yemadzinza kuti no. Murume wangu ndiwo andoda kuenda kwaari. Musandidzivise. Kutotaura ta mwanakomana waMwari. Ndimi mwanakomana waMwari mupenyu. Hamuna kumbobvira matadza. Makafamba panyika pano, mukasaita chivi, muri mutsvene. Utsvene hwenyu ndiwo wega ungangondiporesa. Ini ndiri muzvivi, ndakaberekerwa muzvivi, ndikaberekerwa mubereko yezvivi, ndikabata zvivi, asi nhasi ndinobvuma. Makaroverwa pamuchinjikwa nekuda kwangu. Ropa renyu rikayerera nekuda kwangu. Saka kuregererwa kwangu kunoya kubva muropa renyu. Pindai mumwoyo mangu, muve mambo wangu. Achitaura ega nemuromo wake Ribheka. Asi zvokuti mufundisi anotanga kuita mapitsa nekurwa nemweya yemadzinza yekumba kwenyu. Iwewe wega unofanira kuzvipupurira wega. Divorce yourself from mweya yakaipa. Divorce yourself from false religion. Takamborerwa nemareligion asiriwo. Tikadzidziswa mharidzo dzisiridzo. Divorce yourself from it. Hallelujah. Amen. Ribheka akataura ndanonokerwa. Muda kuti mweya mutsvene udzokere. Tigosara panyika panapa pasina mweya mutsvene. Ndoziva chichasara chiitika here. Ndakutotrasta iye murume iyeyuzhu. Ndiye wandakutoteera. Kuita saRuth. Akati pamunoenda ndokwandinoenda. Mwari wenyu achava Mwari wangu. Chamunodya ndo chandinodya. Pamunofira ndo pandichafira. Pamuchaenda munogara ndo pandichagara. I don't care kuti muchagara mukuku kana muchii. Ruth aiziva here kuti kuri kuendwa kupi. Kana taiziva kuti zvinorevei zvaari kutaura. Hallelujah. Amen. That's the only way yekuenda kudenga. That's the only way yekuenda kudenga. Kutozvipira kuti ngazvigare zvepano panyika. Vanoita maLamborghini ngavaite maLamborghini. Vanoita maRolls Royce ngavaite maRolls Royce. Amen. Vanoita mbiri yepanyika ino ngavaite mbiri yepanyika ino. But inini handinei nazvo. Chataurwa nemurume Elieza uyu chikuru kwandiri. Chakandikoshera kupfuura anything that I might find here. Takakura nichifunga kuti pamba panapa pane everything. But ndatoona kuti uyu ari kutaura chimwe chikuru pane zviri pano izvi. Ana mai vacho vakatoona kuti hatigonei.
kana adaro totongomusiya aende. Hallelujah. You need to put mweya yakaipa panyika ino in a position yekuti inotoona kuti hapana zvatingaitei, hatichamugone uyu, rikatimusiye aende kumurume wake, aende kumberi. Sorry chapter yakareba iyi, asi tiri kudzidza zvizhinji. 16 wakaropafadza Ribheka pakati kwaari, iwe hanzvadzi yedu uye namai uwe mai wezviuru zvamazana. Yes. Vana vako ngave varidzi vamasuo avavengi vavo. Yes. Ribheka akasimuka navasikana vake vakatasva makamera. Vakatevera murume uyu. Muranda akatora Ribheka akaenda parwendo rwake. Yes. Saka muri kuona manje zvinoitika manje. Ribheka anosvika papoint yekuti no, Holy Spirit take over. Lead me. Wherever you lead, I will follow. Amen. Haasi kuziva kuti kuri kuendwa kupi. But angori ne faith yekuti Holy Spirit is going to take her kune murume wake. Hallelujah. Holy Spirit yakutungamira manje. Yakuteera. Ribheka ari kuteera. Dai She vatitendera tave kereke inongoteera zvayo Elieza. Elieza achitungamira. Ari pagamera yake, tichiteera. Tichiteera. Hativunze mubvunzo kuti tichasvika rini. Hativunze mubvunzo kuti tapa halfway here. Tinongoramba tichiteera takanyarara. Hallelujah. Amen. Achienda Elieza is tichiteera. As long as Elieza is happy, we are happy. Amen. Because Elieza tinomutemba kuti muranda akatendeka achatisvitsa kuna Isaac. Amen. Hatifunge kuti vana Labhani tavasiya vadya here. Hatifunge kuti vari kuchema here. Hatifunge kuti chii chiri kuitika kuseri. Atokanganwa zvana Labhani. Zvana Bhetueri. Hanei nazvo. Kana vakasara vakaita mariro ndeye kwavo. Hallelujah. Amen. Handei pamberi. 62 Zvino Isaka vakanga achibva nenzira yeBheri Rakai Roi, nokuti vakanga agere kunyika yenyasi. Isaka akabuda kundorangarira kusango nenguva yemadekwana. Akasimudza meso ake akatarira, akaona makamera achiuya. Hallelujah. Muri kuona manje Isaka anonzi akarangarira nyika yesango. Hallelujah. Ko handiti Kristu vanonzi vakauya kuzotsvaga vakarasika kusango kunoku. Saka Isaka anobuda manje achirangarira nyika yesango. Apa paakutaurwa pati chaenda kunosangana naye kumakore. Because the Holy Spirit is the one that is leading us. And the Holy Spirit is going to take us kumurume wedu. Isu murume wedu tichanosangana naye kumakore. Makore nyika yezasika. Makore hazi mudenga. Hallelujah. Amen. Zvipachena hazvo izvi. Hallelujah. Amen. Tosangana naye kumakore. Takuenda kumuchato. Handiende kumberi. 64 Yes. Ribheka akasimudzawo meso ake. Yes. Wakati achiona Isaka akaburuka pakamera rake. Yes. Akati kumuranda, murume uyo unofamba musango kuzosangana nesu ndianiko? Yes. Muranda akati, nditenzi wangu. Iye akatora chifukidziro akatora chokufukidzira chiso chake. Akazvifukidza. Hallelujah. Saka muri kuona manje another role of the Holy Spirit. Ndakambotaura paya nezvediscernment. Ndikati Holy Spirit inokuudza pana Mwari nepasina. Munhu achiparidza so Holy Spirit inototaura kuti haiwa hapana chiripa. Hapana chaunodzidza kumunhu uyu. Siyana naye uyu. Vhara nzeve dzako usateerere. And the Holy Spirit inogona kuudza futi kuti teerera apa uchadzidziswa. Apa pane mweya waMwari apa. Apa panowana chinhu chinokupa upenyu. Ita kwati nacho. Hallelujah. Amen. Saka kuti uzive Jesu Kristu, it's the Holy Spirit of God. Amen. Because Ribheka anovhunza kuti murume uyu ndiani uyu? Hamuzive kaasati amuona.
we go back even to that issue of that perfect knowledge. Yekuti kana takumatenga tinetane perfect knowledge. Inobva kuHoly Spirit of God. That's why ukaona kune ava vanoita mavision nemadreams anobva kuna Mwari. They know without being told. Just like I know without being told. Because the Holy Spirit is the one who gives you the knowledge. Because he is the Spirit of knowledge. Amen. Ngati vaketende raErieza nera Moses. Waudzwa nani kuti ndi Moses? Waudzwa nani kuti ndi Elia? The Holy Spirit of God. Amen. The Holy Spirit of God. Hallelujah. Amen. Wobva watotanga kutoziva kuti ndozviri kuitika panapa. Anditi munoziva kuti bhaibheri rakanyorwa naMozisi kubva kuna Genesis kusvikira kuna Joshua. Joshua ndiye akazotorawo pamberi apo. Hallelujah. But vese vana Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy ndi Mozisi ainyora uyu. But zvinhu zvakaitika Mozisi asati azvarwa kaizvi. Akazviziva sei Mozisi? Hallelujah. Amen. Akamuona kupi Abraham Moses? Ko izvo zvatiri kutoverenga Isaac akamuona kupi Moses? Joseph akamuziva kupi Moses? Hallelujah. Amen. Kana paitaura last week takataura nyaya yekuti Lot anga akeputwa madzimambo paakarwiswa paya akakurirwa Moses Abraham akazovatera nehondo yake yevarume 300 vakaenda vakanokurira madzimambo aya paakazonoti atora paakapamba ikoko vanotora Lot nezvese zvavakapamba uko vakadzoka neLut yanga atora ndoyo akabvisa chegumi kuna Melchizedeki. Moses akazviona kupi? It's the Holy Spirit of God. Amen. Inenge iri vision yairatidzwa kutanga kunyora achitaura kuti Abraham akavatandanisa kusvika mhiri kweDhani. Nyika inonzi Dhani handi yakatozonzi Dhani nekuda kwemwana waDhani paanga azopiwa kunzi kwakugoverwa kunzi uku kwaEfraimu, uku kwaGadhi, uku kwaManase, uku kwaDhani. Ko yaigozonzi Dhani nguva yaAbhurahama here? Hallelujah. Amen. It's the Holy Spirit of God. Hallelujah. Ndorimwe basa reMweya Mutsvene rekuzotiratidza kuti uyu ndiye Jesu wacho uyu. But pandiri kudaro hapana moment yekuti uchanongedzerwa kunzi uyu ndiye Jesu wacho. But the moment you see him, the Spirit of God inside you ichapupura kuti ndiye Jesu. Uchingotarisa achingoti vai kutanga umuona ubva watoziva kuti ndiye. Hallelujah. Amen. Just like even when the word of God is preached. Kana munhu ari munhu waMwari chaiye uine Holy Spirit inokuudza kuti uyu munhu waMwari uyu. Izvi zvina Mwari mukati izvi. Maridzo iyi ina Mwari mukati iyi. Hallelujah. Pamwe bvatonzwa namahumbu atambisirwa nguva 2 hours shuwa makagara muchikoteerera. Hallelujah. Handiyedu kumberi. Ndisangira pa 66. Zvino muranda akaudza Isaka zvose zvaakanga aita. Isaka akamuisa mutende ramai wake Sara, akawana Ribheka. Akava mukadzi wake, akamuda. Isaka akanyaradzwa shure kwokufa kwamai wake. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Ishe vanoshamisa. Tatine ndapiwa maridzo mbiri. But I think for now tambodonza. Ngatizorore. Tinotenda Mwari.